Ameni. Amen. Tadzokazve tata nenguva yakareba tisati tadzoka, asi tinotenda Mwari akatichengeta nguva yeholidheyi kusvika zvino. Tinongoramba tichingovatenda nekuti ndiMwari vakanaka. Tadzokazve vadikani kuti tizotaura kunaka kwaMwari nokugona kwavo. Muzita raJesu, ameni. Tinokufarirai zvakanyanya, tichingokudai nazvino kwese kwese kwamuriko, tinokudai zvakanyanya muzita Amen. raJesu. Igai tisvika patinongonamata. Toda kutendai Mwari wamasimba ose masikati ano. Tadzoka zvichi kuzotaura kunaka kwenyu neshoko renyu Mwari, kuti ritibatsire, ritidzidzise, ritirange. Tinongokutendai Mwari wamasimba ose, tingonzwa zvamunoda kuupenyu hwedu. Tinokuongai nokuti makanaka masvita masikati ano muzita raJesu. Amen. Amen. Taverenga shoko raMwari rinowanikwa kuna Luke chapter 10 pavhesi 38. Rinongoti izvoni: zvino vakati achifamba, akapinda muno mumwe musha. Mumwe mukadzi wainzi Martha akamugamuchira mumba make. Iye akanga aino munin'ina wainzi Maria. Vakagarawo pamakumbo aJesu akanzwa shoko rake. Asi Martha akanga achitambudzika nokushanda zvikuru. Akazouya akati, Ishe, hamune hanya muchiona munin'ina wangu akagara, ini ndichifa nebasa. Mamuudze kuti andibatsire. Ndoda kungotaura zvishoma pamusoro peevhesi iyoyi. Yakangonditiwo zvakanaka. Jesu vachitaura, Jesu anzi vakafamba vakaenda kune musha. Ikoko kumusha uku ndokwainzi kwakuina murume anonzi Lazarus, ainzi shamwa, vaida mhuri iyoyi, infact vaida family iyoyi zvakanyanya. So vaenda ikoko ndopavakasvika. Martha ndiye anga ari mukoma waMaria. Vakasvikogamuchirwa Jesu ndobva vapinda mumba. Maria ndobva aenda kuna Jesu kunogara, achinzwa shoko raMwari. Jesu vachitaura, ndisinga aibvunza zvakazodini achiudzwa. Asi mukoma wake anga ari bhizi kubika, achibika zvinhu zvakawanda mheno, nokuti Jesu vakanga vauya. Saka aitoda kuti vambodyawo zvakasiyana-siyana, maminyu akasiyana-siyana, ndofunga, nokuti basa rakazenge ramuwandira, kutora mvura, kudii zvese. Ndobva akuenda kuna Jesu kuti, Jesu, hamuna hanya here neni, basa rakandiwandira, munin'ina wanga akangogara. Ndinofara pataurwa naJesu. Pindura vakati izvoni, uyu atosarudza zvakanaka panewo wasarudza zvokutozvinetsa zvako nezvinhu zvakangowanda. Saka tinofanira kuziva kuti munyika kana mararamiro atiri kuita, tinoita zvimwe zvinhu zvinongotinetsa zvisinei namangwana. Zvoupenyu zvinongodiwa, but Jesu aingoedza kutaura kuti zvokungoita izvi hazvinei. Uyu atosarudza zvinhu zvakanaka. Akagara pandira achibvunza, achinzwa kuti ndino zvinofamba sei, zvese zvaasingazivi, achibvunza Jesu vachimuunza. Saka ndozvavaitoti kutozvitambudza, uchabika mapota aiti gobika mvura, kubholisa mvura, gotaura huku, gozodini, gozoifraya, ugoita sei. Asi zvimwe zvacho ndikuedza kuti kune munhu anenge achingomhanya nezvimwe zvinhu zvisina ramangwana rakanaka mangwana achona. Nozvingozvinetsa kuunga nokuzvigadzirisa nokuzvisonanza zvisingaiti. Ava vakutoti utoribo pamakumbo pangu, atogara pamakumbo paJesu. Saka vadikani tinofanira kudzidza kugara pamakumbo paJesu kuti vanombodei. Tozoenda kwatine tambonzwa kuti vanodei Jesu vachona. Tikaverenga shoko raMwari zvakanaka, unonzwa kuna Matthew chapter 6 vachiti anzi zvoni, tangai kutsvaga ushe hwaMwari, tangai kugara pamakumbo paJesu, mozotsvaga zvimwe zvinhu zvese. Hazvizombokunetsi kana wakutsvaga zvimwe zvese, kana uinei musharikwa wachona. Kazhinji kacho tinotsvaga tisina, zvinonetsa, zvinotipa mastress, kurwadziwa, kunetseka. Tikangotsvaga bedzi Jesu zvakaita Maria, hatina kana dambudziko rinombotinetsa vadikani, hatizombotamburi. Saka ndozvavaingodzidzisa Martha kuti aiwa sister, tangai matsvaga, tangai garai pandiri inini ndimbokuudzai kuti zvakamira sei upenyu, zvokunamata zvinodiwa kuita sei. Saka Maria ndobva agara, ndobva audzwa. Uyuwoyo achingobhizi, akakwira nokudzika, akanodii, akazonodii. Mukazvitarisa ndozvatiri nguva dzino izvi, tikumhanyidzana nekutsvaga zveupenyu huno. Asi kune humwe upenyu huchauya vadikani, hunoda kutanga zvechokwadi, zveupenyu huno tinohuda, asi kune hwamangwana manje hunoda kugadzirisa kuti hunombodei, Jesu vacho vanombodei.
Mwari vacho vanombodei, tinotsvaga sei pfuma yacho kuti tiiwane, tozoiwana sei tiri muna iwe Ishe, tambogara pamakumbo pavo, tonzwa kuti Mwari vedu. Saka toda kungotenda nokuti Mwari vedu ni Mwari vakanaka. Atimboiti Mwari havamboti tisimwe chinhu vasina kumbotiudza. Izvi pane mumwe munhu kuti unongomhanya kutsvaga bedzi, aiwa tanga wagara panashe, ndaakudawo kuita bhizinesi Mwari wei, ndofamba sei, ndozoita sei kuti urege kuzongokukuta nezvisinei zvimwe zvacho zvakati, asi ukatanga tabvunza Jesu zvinotiitira zvakanaka sezvakaita kati vakoma bikai zvenyu ikoko, inini ndichagara pano pamakumbo kusvika ndanzwa zvandiri kuda kunzwa, zvaida kubvunza, zvaida kuziva. Akati bikai ikoko, onai nhamo ikoko, handiuiko kusvika Jesu vandiudza zvandinoda. Ndopaakazoenda kuna Jesu akati aiwa Jesu hamusi kunzwa tsitsi nei, mukuna ndichingoshenai kamunini wanga angogara. Akati atosarudza zvakanaka zvaasarudza izvo, ndichimuudza inini. Saka vadikani, Mwari ngavatibatsire zvese zvatinongoita, ngatitange tambunzwa kuti Mwari vedu vanodei, Jesu vedu vanodei. Chakakosha kugara pamakumbo pavo, wombowana nguva yekuverenga shoko, wombowana nguva yekunamata, wombowana nguva yekutsanya. Ndo zvinodiwa, ndo zvinhu zvacho kugara patsoka dzavo izvozvo. Vanotibatsira, vambotisiyi takadaro. Ndoda ngokutenda ikandisiriwo Sister Doreen. Amen. Maita basa Sichipo, that's so powerful. And it's so true kuti ndo zvazvitori mazuva anaya mukore uno yokuti instead yekuti timhanye muna Mwari tichitya kuti zvimwe vanogona kungodzoka anytime ndisiri panzvimbo, but vanhu vari kumhanya nezvimwe zvakasiyana siyana. Kuna Amos 5 pavhesi 4 pakati hanzi, zvanzi naJehovha kuimba yaIsraeri, nditsvakei murarame. Kuti upenyu hwedu kuti tirarame huri muna Mwari, ende zvinosanganisira zvese zvatingaita panyika panapa zvinofanira kuti tiite muna Mwari. Ndo vanopfumisa vacho vakatotaura kuna Deuteronomy paipo kuti hanzi vanopa simba rekupfumisa, vanopa simba reruzivo, zvese zvinobva kwavari. Ndosaka kuna Colossians zvakanzi hanzi zvinhu zvese zvakabatana mavari. Saka zvinhu zvinoitwa kunze kwaMwari hapana kwazvinosvika kana hazvitisvitse paupenyu husingaperi. And pane chapter yandinofarira iri kuna Acts, mabasa evapostori 17. Ndichaiverenga hangu apa nechirungu ndatopavhura. Pakati hanzi, from one man Adam, God made every nation of men that they should inhabit the whole earth, and he determined the time set for them and the exact places where they should live. God did this so that men would seek him and perhaps reach out and find him. Saka kuti Mwari vakatosika munhu nechinangwa vadikani. Kuti hanzi vakatofanoronga nzvimbo dzatichagara, kwatichazoenda. Vaitoziva kare kare kuti uyu gore rakati anenge ari panzvimbo yakati achita zvakati. Ende aim yavo ndeyekuti paupenyu huno tivatsvage, tivawane. Ndo zvataura vhesi iyo. Saka hatina kungosikirwa zvaizvo kumuka woenda kubasa, wodzoka, wobika, worara. Pamwe wombonotamba zvimasipotsi, wodzokorora zvimwe chete izvozvo. Kuti umwari hamuna kana chinodokwairira Mwari. But Mwari vari kuti hanzi vakasikira munhu kuti vamutsvage. Mwoyo waMwari unodokwairira kutsvagwa nemunhu wavakasika. You know, kuti munhu tivazive, tivawane Mwari vacho, because havawanikwe njee, like kungoerekana vasvika zviya. Ameno ndo zvazviri kuti vakazviseta inewe yekuti vanofanira kutsvaga. Kuti ukasavatsvaga hautombowana. Saka pane nyaya vadikani. Ende kuti munoziva kuti zvakanaka kuva nezvinhu, kupfuma kwakanaka, because Mwari vatotaura kuna pane imwe mapisarema kuti hanzi zvo, he delights in the prosperity of his people, and but at the same time
zvakanaka kuitira mavari. Ndosaka pana Mm. Psalms 91 yepakati hanzi akakomborwa uyo anogara pasi pemumvuri, which means unogara pasi pemumvuri nemombe dzako nebhengi rako nevana vako zvese muri pasi paMwari. Kuva pasi paMwari kwacho kuvatsvaga, kuvadokwairira, Yes. kunzwa madirections kubva kwavari, zvambotaura nasichima kuti kuvabvunza kuti saka ndoita sei kuti ndiwane mari, ndoda kuti ndishandise nzira ipi, ndoita zvipi. And it doesn't mean kuti hanzi Mwari vanovenga kuti tipfume. Vari kuti aiwa, ndoda kuti upfume mwanangu, but uya tiite tese, katishande tese. Because tikaverenga kuna Genesis kuya vaisiburuka vachifamba naAdhamu mugadheni. Which means vanozvifarira zvokuti zvokungova pamberi pavo nyange pasina chauri chisvinu chauri kutsvaga, ngoti nhasi baba zvazoitika, mazoona paya ndazvada. Zvinoita kunge zviri silika, but zvakakosha kuna Mwari kungova kungoziva kuti wauya. Zvakafanana example yekuti mubereki handiti tombotane vana vakawanda, vamwe vane mazimari, vamwe vane kuzoti pamwe hapana chaainacho, but pamwe asina chaainacho anongoenda kunovaona vabereki vacho pasina chaakabata. It means a lot to them, like zvinobata mwoyo wavo kuti anotorangarirawo nhai kuti vabereki vangu nyange pasina chisvinu chaavapa. Saka Mwari ndo zvavakaita, mwoyo wavo unodokwairira munhu. Pane vhesi inotaura kuti Isaiah 43 verse 21 inotaura kuti hanzi, the people I formed for myself, that they may set forth my praise. Imagine kuti vari kuti hanzi munhu andakazvisikira kuti andirumbidze. Hatina kungosikwa njee vadikani. Ende kurumbidza Mwari hakungoreva kuimba chite kuti hosana zvikazoti. Kuda Mwari irumbidzo. Kuita zviri mubhaibheri zvacho zvavanotaura kuti tiite irumbidzo. Kufamba mavari chaivo irumbidzo, because unenge uchitovarumbidza because uri kufamba mavari, uri kugara mavari, uchiita zvacho izvozvo kutsvaka baba vako, kunzwa kuti vanoda kuti uite sei, gore rino muri kuti chii, nhai Mwari, zvazoti. Saka ukama hunobva kuna Mwari hwakakosha zvakanyanya. Nenge vhesi yataurwa nhasi chipo iri so powerful yaMartha naMary yekuti izvo umwe anga ari busy kubika. And it's so common mazuva anaya kuti machechi mazhinji, ende handisi kutaura against machechi, ndinongotaura in general, vanhu isusu vanhu kuti tinofokasa kazhinji, munhu anofokasa pachigaro chaicho munoziva kuti kana asina chigaro haazi munhu. Ende kunotori nevanhu vanosvika paextend yekunotsvaga mushonga padikani ukuthi awane chigaro muchechi. Zvinotyisa. Yet purpose yechechi ndeyekuti tizikure muna Mwari. Tirambe tichikwira ladha, tichivaziva, tichiti apa nhai ndaisikanganisa, ndaisaziva kuti zvinofanira kudai. Apa after pastor vaparidza zviya Sunday kuti unochekawo bhaibheri rako kuti ndaisamboziva nhai makore ese ndaisikanga, ndaisishaisha, ndichingodai sondicha zviri wrong. Uchikwira ladha. But kana focus yako iri paleadership, nekunekaira kuya uchipesuka netugogo, hapana chakaipa kupfeka gogo, but kune kumwe kunekaira kuya kuti uko hakuzi normal. Kutsvaga kuti vari kuona here kuti ndakapfeka latest ichangopinda. Yes. Saka pane nyaya vadikani. Tofanira kuziva chinangwa chatakainga kuna Mwari, kwete kuti chatakainga chavakatidaidzira, because ndo vanotidaidza, katimbozvidaidza tega.
Mm. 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 Hamene muchine anything sichipo. Aiwa, tinotenda mataura zvimwe zvandibata infect zvokuti munhu anenge achingofamba famba kusina direction, uno kuti vari kuendepiko, izvo vanenge da kungodawo kuti vangodaro zvingodaro, asi toda kungotenda Mwari kuti Mwari ngavatigonese tizivewo zvatakaisirwa pano, zvavakatidanira Mwari vachona, nokuti Sidhorina vambota kuti hanzi hatina kuzvidana but ivo ndio vakatisa panapa, saka ngatizive chinangwa chacho kuti ndechei, zvemareadership nezvimwe zvese zvazvinei zvinokuti ivo vanoda kazhinji kacho vanotarisa mwoyo, hanzi ndinonzvera mwoyo, vanotarisa mwoyo yedu kuti iri kudokwa ere hazvipi zvacho. Saka Mwari ngavatigonese dokwa ere ivo, tivatsvake tidokwa senondo inodokwa ere hova zemvura, ichitsvaka kuti iri ngatidaro ye vadikani, tsvaka kunamata zvese tisangane nawo izvi. Hakuna kwatinomboenda, hakuna munhu anoenda kudenga nereadership ndeye pano, asi kune kwaunoega manje wakunozvimiririra, wakunopakura poto dzako dzawakabika ngavatiwanire nyasha. Dzimweni dzenguva unotadza kuzozvipakura hazvidyike, hazvitarisike. Ngatiitei zvakanaka sezvinoita hymn yekwedu inoti ngatifadzei muponesi mazuva ese naye. Nguva inouya memusidhari. Yeah, saka ende yofaindi kuti izvoni zvinhu zvatinonetsanirana pano panyika zvezvoda kuonekwa nemunhu kana zvoda kuti unziwe ndiwe uri patop, you know, munhu iyeye wauri kunetsekera munhu anotongofawo sewe, hapana chaakusevhe, haana denga raanokuendesa like hapana chaanoincreasa mumweya wako. Saka our purpose ndeyekufamba munonzi mafruits emweya akarehwa mubhaibheri, kuti kuita zvinoda Mwari, kuda vamwe sekuda kwatinoitwa naMwari. Ende munoziva kuti rudo hanzi runodzivirira zvinhu zvakawanda. Kana wakuzoda zvezve munoziva kuti unotonyara kushamisira kuti vamwe vanozofunga chii, hazviratidzike zvakanaka kana kuti pane vasina, kana kuti ameno. Pane imwe nyaya inowanzonetsa yeshirikadzi yemasingles mumachechi umu, kuti vazhinji vanowanzotaura kuti vanotritwa kunge hamena ameno, kuti madzimai vanenge vachinatsoti ndo vari pamusoro because vane varume, sekuti zvinoendesa kudenga zvokuva nemurume. Kuziva Mwari nekuda vamwe ndo zvinoendesa kudenga. Watopedza kuzingo nemarriage zvinobatsira. Hazvina kana basa rose zviya. Mwari vakatiwanira nyasha tikaziva, muziva kuti Sidhorini takaneglecta zvakakosha, patirira pane zvisina. Ndo munhu manje kana wakadai so ndo munhu izvo Mwari havane neizvozvo zvatambotaura zvacho, vanongotarisa mwoyo wako kuti wakamira sei. Izvo zvokuzozvida penda nokuzozvidinatsa nokuzozvidii, hai ndemwe nyaya. Zvakanaka but zvipendeka mune zvakanaka plus mwoyo wako uri panzvimbo kwawo. Pane Romans apa, Romans 8 tichivhara panoti hanzi Romans 8 verse 5 panoti hanzi nokuti vaya vanorarama nemararamiro enyama, pfungwa dzavo dzinofunga zvinodiwa nenyama. Zvinotyisa ndeti. Asi vaya vanorarama nemararamiro omweya, pfungwa dzavo dzinofunga zvomweya. Hanzi nokuti kufunga kwomunhu wechivi ndirwo rufu. Imagine kuti zvimwe zvaunenge uchiita zviri kuendesa kurufu. Ende tinogara tichitaura vadikani pano kuti kusheya kwedu hatisi kureva kuti tatova vatsvene, tatoredi, tatomirira zuva nezuva tinotonatswawo. Fanika kutaura kwatiri kutogeinawo zvataura nhasi chipo zvitondibata-bata kuti okay nhaye. Okay, saka kusheya shoko raMwari nesuwo tiri kutsvaga Mwari kuti vatinatse, vatikurise, vatidhivhelope.
Saka tinenge tichibatsirana kuti kubatsirana kukwira ladha iri kuenda kudenga iri kuti ndipe ruoko rwako handei usadonhe woramba kana wauda kudonha tombodhonzana. Saka kubatsirana hapana anonzi hanzi ndo vatosvika. Saka maita basa vadikani, tinotenda zvikuru nekuzoteerera kwamuchaita. We don't mind macomments. Vasati vasubscribe, you can subscribe, kusheyawo pfungwa dzenyu dzamunofunga. Saka regai ndinamate tichivhara. Baba, tinokutendai nenguva ino neshoko renyu nekutirangaridza umambo hwenyu, ukuru hwenyu, kutirangaridza Mwari nezveutsvene hwenyu, kuti zvakakosha kutsvaka umambo hwenyu first kupfuura zvimwe zvese zvingatevera. Munofanira kuti tive nazvo Mwari zvinhu zvakakodzera, asi imi ndimi munofanira kunge muri number 1. Tidzidziseiwo kuti muve number 1 pamwoyo yedu Mwari. Tibatsirei kuti tiisei patop, pamusoro-soro paupenyu hwedu zuva nezuva. Rambai muchitibatsira. Batsirewo vese vachanzwa shoko iri Jehovha, vanga vachikanganisika, vanga vachiri kufamba zvisirizvo, vanenge vabatwa neshoko iri, vakurisei, itai kuti zvivabatsire, vasimuke kubva pavanga vari vachienda pane chimwe chinhano. Rambai muchitibatsira kutaura shoko renyu Mwari muya mutsvene, tisataure zvedu isusu zveuvanhu hwedu kana kuti zvekuda kwedu, asi tirambe tichitaura zveukuru hwenyu, kuti zita renyu risimudzirwe. Ndonyengetera vese vakateerera, ndonyengetera kunyange nevanorwara vanodzimbikana panguva ineyi, kuti nezita raJesu ngavarapwe, ngavarangarirwe nekuda kwezita renyu. Mazviita Baba vedu nemuzita raJesu. Amen. Amen. Saka vadikani, tinokuonai futi svondo rinotevera. Tinoti muve nesvondo rakanaka. Tinokuonai futi musi next week Thursday, I think. Yeah. Saka bye bye. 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 Bye.